kutanga muri Zimbabwe rikadisise kuti gutu ndakati gutu ndapinda imomo andingobudi chikonzero kwadziri ndo kwandinouya kwa gutu mukoma KB gutu iri kupisa mazwana iri kupisa ndofunga vanhu vekugogo vakatamira kugutu kuita kushoka moto gutu kune musikana kana kuti mukadzi akamunya mwana mutsiba ndokubva akaenda mutsibe mugodhi mutsime mumugodhi unochera vanhu mvura mwana anga akura sei 2 years 2 years apo akamumunya mutsiba ka ari mubhazi kuenda kumba kwemukomana akuda kumuroora mwana uyu asima nomukomana akamuroora akamitiswa ndokuita mwana ndokubva ita mwana ne 2 years ndobva wana mwe mukomana kuti amuroore akuenda ikoko ari murodi kuenda ndokumwanya mwana mutsiba ndokukanda mwana mutsiba rimba next village iye ndokuenda kumurume akarobatwa ni mapurisa ari papa pamwene Daniel Roge baba Isabe gutu zvakaoma ndobva hapo mukoma KB ndobva ndapindira pamarondera yemuprofita akadanwa kuti azotsipika mhepo vawirire pamari achibva anzi mari handina ambai vakati too late mbavha pano muprofita akadanwa pamba kuti azobatsira kutsipika mhepo yange yasimuka mushure mevamwe mai vakafa vachifungidzira kuti imbwa yakavarume kwe3 years ndo yakonzeresa right vazofa machika amai varidzi vembwa izvi vanhu vane mbwa yakaruma vanhu ndo vakazosvedza muprofita paakauya hana kuonekwa akazoonekwa nawo kuti mbavha asi chakacheresa ndechakuti vanga vasawirirana panyaya yemari munhu achibva arohwa akati aiwa mentero chokwadi mandidana ndimimi inyaya iyi ndobva apo mukoma KB ndobva ndaenda kunonzi kunonzi kupiwa vakomana ka pano padhuze apa eParton Park ePworth Numbutuku sisina bhuti izvozvi sisi mukoma vari mukati vamirira kuenda kukoti vakabva vanyorerwa dhoketi richinzi repi wangu vakati valiwirirana asi manyorero yakatizoita kuti tikati kudii sisina bhuti buda abai 1 baba 1 20 years musikana 22 years mukomana nhumbu yakabuda iripo izvezvi yaremera achimoti asi zvandoda kuita pangwena muri yeZimbabwe regai nditenge ndichitizo zvandakupai zvose zviya ndichazokupai zvakare chepaheadlands chemukuwasha akauraya vatezvera nebanga nenyaya yekuti vanesana nemukadzi wake chiko chiri kuitika munyika baba Isabel paka gutu chekwagutu chakamira sei ichokwadi muri yeZimbabwe regandireve nechitizo kune murandasikana kana kuti murandakadzi ane 19 years dzokuberekwa murandakadzi uyu akaita mwana nemumwe murume aita mwana nemumwe murume achibva aenda baba bebereka achibva agara pamba ipapo zvakazoitika ndezvekuti akakombiswa ndati akakandwa shoko ndokubva ada umwe mukomana ane imwe nzvimbo iri kure nekunzvimbo kwaanogara zvokuti anotokwira bhazi Daniel Roche weri benefo vakachiwemba kiminiki mucheka wadenga zvadaro baba akombiswa kudaro ndokubva ada mukomana uyu kudaro mukomana haana kukanganisa akataura shoko rekuti ndinokuda nemwana wako sokureva kuti musikana uyu hapana paakavanza kuti ane mwana uyu kana kuti akavanza here asi zvakutaura vanhu nokuona zvakazoitika vanhu vakutoona dzimwe dzenguva musikana uyu anga asida kuudza mukomana uyu kuti ane mwana zvadaro musikana uyu akabva pamba ndokuenda pane imwe next village nditori nevillage yacho namambo wacho ndokubva ane pavillage iri panext pawo aende pavillage iri akaonekwa pabasi stop achitanga kwidza wodzoka wakwidza uko wodzoka achimira asi asingakwiri mota achingotenderera pabasi stop asi basi stop yaika haichisiri sokuti mbare iye wabva anopinda mune imwe village mbare national wandirika wabva aenda mumbare maJubeck kwaanga asi pabasi stop amisi muvillage maanogara akaenda next village but vanhu vemumbare nemumaJubeck kana kuri mamisha vanotozivana kuti uyu mwana wokwanhingi uyu ndizvozvo aionekwa achingofamba padhuze paaifamba apa pane mugodhi uripo vanhu vakazoenda pachida kunochera mvura vakanda zvikeni kuti vachere mvura ndokuona pamusoro pemvura paine mwana akayangamara ipapo vaona paine mwana pamusoro apa mwana uyu akapfeka shutibhurugwa chete asina hembe vanhu aiwa guys ndiyanaita zvinhu zvikanzi nevamwe pane munhu wataona achita ma-up and down mana achingotenderera pano pane vamuziva here zvikanzi aiwazve ndinhingi wokwanhingi uyoyo wekuvhileji riya ndiye wataona apa toita sei zvinhu zvakatika kumapasiteni kumakuseni
ndikusora zuro chiri kupisa ichi zvadaro udzai vanhu ngati manyemanyei vamhanyamanya vanhu kunosvika vanosvika kunzvimbo yachona zvikanzi zvechokwadi munhu hapana hapo panapa kuanga achida zvikanzi nevamwe aiwa anga achiti ane mukomana wake ari kunzvimbo kwakati ndokwaari kuenda yezvo musi iwoyoka aitoenda kumbe kwemukomana kutizira here kana kuti akatororwa kunotizireka kwa anga achiri pamba kamusikana uyo ndo zuva raatoenda kumbe musi wati ndakuenda kumusha kwemukomana ndo musi wakati zvekuno ngazvisare kuno asi haana kusiya kuvabereki akasiya kana mvura mwanayu mwanasikana ndobva kana mvura amaikumagunde yekumagunde jakasamsutu yekumagunde kufambako akanaka kumukomana asi mwana akaenda pai mumugodhi mapurisa audzwa ndakazvitaura mhuri yezimbabwe munenge musina kuripota munenge musina kuvaudza vakomana vakatumwa basa iroro vakatoenda kutraining ndiri kutaura zecharapi vakomana vanoti kungogara nguva dikiriko nokwiridzira matrausi so asina basa kuti radzika ndi harina iweitire bhandi vachibva vafamba vakomana kumapasi 11 dzemanheru paka batai munhu achibva batwa sakutaura kuno kwatita musikana ari makochi emapurisa akabatwa mutumbi wemwana wakatorwa postmortem yati yaitwa here no aisati yaitwa chiri kupisa ichi aisati yaitwa so ndichitaura nevanhu vamungari mukati menzvimbo vanoti ivo kune nyaya dzakaitika dzekwagutu dzakati wandei dziri kupa senge vanava simba rekuti vanogona kusvika apa pane nyaya nemutemo unoti mukoma KB vanakadzi vakaita pamuviri pane mutemo ukati mashoko anombotaura ekuti mwana vanasikana vakawanda kwagutu vakaita nyaya yekubvisa pamuviri vakaita nyaya yekuti vachipedza kuzvara vanouraya vana kana kunorasa vese vakasungwa vari panze vanozivikanwa namba yakawanda iri pai iri panze kunonzi izvo vamwe vaiti izvo kana munhu achipedza kupona anofanira kunge akachengetedzwa nevanhu vakuru nekuti pfungwa dzake dzinge dzakakanganisika ane kodzero kuti ouraya kana mwana nekuti zvinogona kuitika so vanhu vamwe vanozikana maguri kuti uyu neuyu nevamwe andina unomaziza vanotosika kuti uyu akaponda uyu akabvisa pamwiri uyu akacherera pakati akaonekwa but vari pai vari panze nokuda kwenyaya iyoyo musikana uyu atori nomwe munhu waitamba naye akaita izvozvo asi izvo zvari panze asi ari panze iye manje abva auraya ari mwana ne2 ndobva akaenda mutsime naye baba Isabel akadii kusiya mwana uyu kuvabereki vake takutobvunza naisiso mukoma KB akazviita ndiye akabatwa nemapurisa handizivi kuti kana wada murume uine mwana wako mwana hana basa here tomboti right fair and fine kana wakombiswa nemurume uine mwana wako murume akati handidi mwana wako iwe uchida murume unoita sei nokuti wakachibata kare maoko kachi mwana wakabata kare maoko murume wauri kuenda hausi kuziva kuti panobuda mwana here kwakasabuda wauraya uyu apo uri mukadzi wauraya sirudziro kukare kuti mukadzi uyu anga audzere mukomana waari kufambidzana naye kuti murume waari kufambidzana naye kuti ndine mwana ndo patisiri kuziva ipapo ndichakwanisa zvakare kusvika nokuti weekend zvakare ndinogona kunge ndiri magutu zvakare ndinogona kusvika ndimbotsvaga mukomana anove ndiye aida kunotizirwa uyezve ndikatenderwa ndinokwanisa kuenda kwaariwo vakani vemutema vakanditendera kunotaura naiwo musikana kuti naiwe chakazoita kuti usvika apa chii WhatsApp platform yedu iri kunonoka kufambisa messages ndofunga network saka ndibatei pa 0773 238 096 0773 238 096 timbonzwa kubvaka kuvarume pamwe chete kane madzimai kuti ndizvo here zvokuti unosvika pakuuraya mwana nokuda kwekuti waona munhu akukombesa arudaka kukuroora saka wouraya kamwana waunayi wawakaita kane mumwe murume manzwa baba Isabel zviri nani woramba kamurume wacho kana asiri kuda mwana wako munoti kudini inyaya yekuzosimbisa mashoko ekuroorana maane nguva wotarisa kuti dzimwe dzenguva pamwe ndakaitirwa zvakati ndikatengerwa mota ndikatengerwa imba iko zvinozvi apa nguva isi ndanga ndichivanza saka inini zvakutaura kuti ada kundiroora ndikazotaura kuti inini ndine mwana achandiita sei indambotirwazvo pamwe ndoda kuitirwa zvimwe kukudza zvawakaba zvisati zvauya une chawakapiwa chinofema
ya zvakaoma. Baisabel manzwa kakuti haufanirwe kakurasa chauinacho. Ende vamwe vari kutaura mukoma Kebhi vari kutibata pana pakushedzera kuti kana zvanetsa endise mwana kuna baba vake. Exactly. Ende baba vacho kana vasiko hama dzake dziriko. Andikitika kana iwo hama dzako dzirichi dziriko. Isira vana vabereki vako. Avazivi kutanga mukoma Kebhi. Variko vari kutourayira vana munjolo. Ya. Kuti inini ndanga ndichimira patachline. Kana ndakuyamwisa ndichawana nondida here. Chete akutouraya. Ichokwadi mukoma Kebhi. Aiwa zviri kuitika zvachinoka zvinorwadza. Kuudza murume wari kudana naye kana kusamuudza kuti une mwana. Kana zvikaoma sei akufanira kuuraya mwana wako. Wangu wakamuudza. Une zvangauchidefenda kana kuvigiridza, alright. Mukudanana kunyemba kwakawandisa kudarika chokwadi. Asi muchida kuzovaka. Kumuudza kana kusamuudza. Yeye andishayi manyepo mhana andakaita kuna Maisabe kusvika ndavatora. Asi nhasi ndakagadzirisa. Kuvaudza kana kusavaudza. Rume risikanyeba rore. Rinonyenga rinohwara. Rinosumudza musoro rawana. Aifana kusumudza musoro. Awana manje kuti dedi. Mufesi wangu. Murume wangu. Ndokuda but iwe fara nokuti ndine chibereko chinobara mwana. Ndine mwana uyu. But iwe unomudere kana usikabude rowa pasi kuna baba vako kana kuna mai vangu. Woenderera mberi noupenyu. Wari kuda ndini. Asi kana uchiki wafunga kuzuwa sanzu. Zunza kana kuzuwa netsotso dzaro. Tinotenda Papa Isabel 10 o'clock ndo pafika nthawi pane manje. Deep down, beyond, deep down, beyond, Deep down. whoa, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, whoa, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yeah, yemeni ho, varoi avana pilo mumba. Iwe Tindibulani chakumarondera. icho kwadi muri yaZimbabwe rekandiri vandiri mukati mekureba mukati mekupfapfedza nekutsudzura tsiri kuitika matima navasenyika ino. Paka marondera. Yebo. Sorry nangoti ndingodarika neko. Kumarondera mukoma Kebhi pane nyaya yekusiyirisa vanhu. Zokuti vamwe vari kutofungidzira tinogona kuenda kumatare kuti mhosva kusvika kafanira kumadzishe kuti vakwanise kuisa mhosva iyi. Asi mapiro avana kuda kuita vari kuda kutsvaga kuti mhosva inobva papi uyezve vanoripotera ndiani chikonzero zvakaitika zvakangoitika. Chimwe chiri pakati apa imhuka yepamusango yakapindira pakati pezvinhu zvatiri kutaura. Then you are really benefit. Wakachwemba. Reporting to the angel. Akiora mucheka. Papa Pati. Mukadzi ari pamba nemwana wake semuroora. Hagere baba vake semuroora. Apinda mumba mune basa rari kuita mwana akagara panze. Mwana ane 3 years kuberekwa. Mwana akagara panze. Mukadzi ari kunzwa mwana ari kuchema panze. Ari kubuda panze ari kudongura ari kuona zizi riri kutenderera nemwana richimumaramara. Amai vari kumhanya kuzama kusvika ipapo kuda kuti vanotora mwana wavo zizi richivamaramara kutaura kuno kwati kuti amai ava vatori nechibavanga tiri kumaziso zizi richirwisa kuda sei kuda mwana but weight yemwana nezizi harikwanise kumutakura but raingozama kuita zvarinogonawo kungotsika-tsika nekungomara pamwana mwana achichema kusvikira amai vasvika ipapo ndokuzama kutora mwana vachitama kutora mwana kudaro zizi rikataka kumaramara mai ava kusvika pinda mumba nemwana zizi richiva rabhururuka richivharorwa pasi. Pambapa pane kiti mpaka kakitika unhu hwakaine kari kuchema zizi ndivaradzoka zvakare noku ndivaratakura kiti nayo ndovharorwa pasi. Kumapasi 10-11 ndzakuseri uko kumapasi 4 mwana uya uyu ambomarwa maroyo ndobvashaika kiti aina kudzoka imarondera. Zvakaitika rini zvinhu izvi? Tamu 2 weeks ago zvinozvi. Mudzimai uyu nemwana vanogara vari true chete. Aiwa vanogara pamba pana tezvara. Pamba pana tezvara. Pamba pana tezvara vanogara. Mudzimai uyu akatoroorwa. Mukadzi uyu akatoroorwa muroora. Murume wacho ari kupi? Ariko murume. Iko kumarondera. Ikoko. Pazvanga zvichiitika zvese izvi pane vanhu here vanga varipo kunze kwemuroora nemwana. Muroora nemwana but akazoshevedzera vamwe. Nekiti yari kutaura kuti yakasimudzwa kana nanhasi kiti kati geti kanditora leta aisi kuwanika.
mwanayi mwanasikana akali na makore mangasi 3 years ndiye aida kusimudzwa nezizi ndiye aizama kutendererwa nezizi zvakaitika makuseni kuma past 9:10 wantu achidiya breakfast amai vaitogadzira breakfast yemwana mwana zviri kunzi neveutano akashaya nei mwana kurwara ndobva endiswa kuchipatara mwana achibva shaika asi mushure mekumarwa nezizi asi chakazo pakakundikana mwana pakatora mwana akamhanya naye mumba kezi rikadzoka rikatora kiti ndobva rasimudza kiti ikaenda nasi kiti haisi kuwanika asi harina kuzovira zuva iroro mwana achibva shaika nematambudziko marondera zvikanzi hurombwa hushereketwa chokwadi zizi kumasikati machena 9 o'clock 10 o'clock kusvika kudaka kusimudza mwana. Zvinonetsa mukoma Kembe. Nyaya iyi ndinoiziva ichiitika kuGokwe. Right. Kashiri kadhimba kaenda kunosumudza mwana ari pasi pemuti akarara vanhu vari mumunda. Makamboitaura nyaya iyi? Wakandi akusinazi. Uku ndikwangu inini kuGokwe. Muvillage vanogara. Hey! Akachibata. Paka. Hurungwe. Chakuhurungwe chiri kuti tani. Andiriya simudzampata tirove pakatsika simudzampata tirove pakatsika andiriya simudzampata tirove pakakumbira andiriya simudzampata tirove pakatsika andiriya simudzampata tirove pakakumbira andiriya maikani tirove pakatsika andiriya simudzampata tirove pakakumbira andiriya maikani tirove pakatsika Kanyamba posho Kanyamba posho iri telefoni tumwiri penefoni wakachewa pakamelekea shajanioro hati reporting to the ndakumbira mwanakomana wenenga yabo ndakumbira mwanakomana wenenga yabo vita isokuda kwenye mwanakomana wa mari nepenyuro yenyu ngaibata zvina simba vateneri venyu ngavafamba zvina simba ndiri kukumbira kuti pauri ipapo pose pawakacherera ipapo mutereri ingoudza ari pedyo nekuda kucherera nefenyuro waropa faso uchatanga kuona zvimwe zvakavanzika mota yangu huya zvipo zvangu huya imba yangu huya mari yangu huya mukadzi wangu huya rikiti papa pati nyaya ndinaye panapa yekuhurungwe yandakasiya ndataura panapa yekuti kuna baba vari kungoti kuda kunopinda mumunda vari kusundidzirwa so kuti onzwadza vari kurohwa negukura kana kupushwa nemaoko asi munhu wacho haasi kumuona zvadaro baba pati nyaya ikazoitika ndeiyi pane mwanakomana akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake ndokumuisa pamusha ndokutanga kugara naye mwanakomana uyu akaita pamwiri pekutanga mwanasikana uyu pamwiri pekutanga anove muroora pakabva pepiri pakabva petatu pakabva but mimba dzandiri kutaura idzi mabviro adzakaita yaive sikireti yemurume nemukadzi vabereki vangu asingazvizivi murume anoti idzi mhuri dzenguva mukadzi ari kuninyebera but murume ndichitaura naye anoti bhozho ndikaroora nhasi ndikakwanisa kupinda 6-7 manzi kutopinda mugore mukadzi asati akuriwa kutofamba musiri nevamwe murume ndonzwa kunyaya vanhu vanenge akurewa avarege kutaura kana natitonoshedzera kuti chechiri kuitika kudhara vaitoshedzera kuti kana zvanetsa taura veukama vakawanda vapindire dzimwe nyika dziite sei dzipindire saka anoti iye kutaura kwaita mukadzi ndesagutsikana ndakatozosvika panguva yekuti rega nditsvagawo zvinotsvaga zvokuti zvinoti kamukadzi akataura ndinoona kusvikira ndazoti ine kunotiwa mapregnant test kuita sei asi ndakaona kuti mukadzi wangu anichi ane pamuviri mimba yakazosvika kukura kusvika pa8 months yekuti haichisiri yekutaura haichisiri yekuvanzika kana hembe dzekupfeka dzaka dzachinjwa vanhu vakutoona akutopfeka inonzi tenetiriaria mukadzi akuriwa kana vabereki vangu akufanana natete vachiti vakutobuda pachena nemadzisaura kuti shamari tataka kutaura iwe takataka kutaura vamwe vachitokunemera kuti ndiwe here kauti dzimwe nyika dzakapindira vatezvara vakataura ari chiri kugara pamba pana tezvarava vana tezvara vachibva vatizvo muroora ndarota uchiyamwisa dzimweri dzenguva
vamaudzira hope dzinotaura kuti dzimwe dzenguva mazuva enyu akuita sei akukwana. Mimba iri kudzirwa nevatezvara zvinenge zvakuita sei zvinenge zvakuita zvikanzi howa vachibva vazoti mangwana nhasi ndarota zvakare muchichema muroora muchiti ndashaya mwana wangu handisi kumuona. vatezvara ndiwo vari kurota. Nyaya dzese dzairotiona vatezvara. Handisi kuona mwana zvikanzi ndizvo ndarota nhasi. Chinova chinhu chakatanga kusuwisa muroora kuti vatezvara inini pamuviri pakanetsa, pamuviri panetsa, ndane 8 manzi ndane 8 manzi kudaro mushure mekunetseka nepamuviri iko zvinozvi ndapa 8 manzi ndapa 8 manzi. Vari kutiudza kuti inini vari kurota pamuviri pangu ndichiyamwisa mwana. Ndapedza kuyamwisa mwana vari kurota zvakare mangwana vachiti mwana uya uyu ndarota muroora uchichema uchiti mwana wangu handisi kumuona. Ini ndamboita mimba 3 dzakabva. 1 yapa 8 months. Atezvera ndova kutanga kuirotera kuti ndaona muchiyamwisa, ndaona muchiti mashayiwa mwana wenyu hamisi kumuona. Chii chiri kuitika? Atezvera vachipedza kutaura kudaro mangwana achona mimba yakaita zvekudhisapia haichaonekwi. Haichaonekwi zvachose. Hahana kubleeda, hahana kuita sei. After 1 week mimba yadhisapia isisaonekwi, mukadzi notanga kubleeda. Mableediro aita manje ari kubleeda patumbu yacho hachisina. Ropa raita kuirira. Anga asingafambi. Kusvikira akuita kushedzerwa vanhu vekurapa kuti vauye kumba kuti kufamba chako kwakusingafambiki. Achipfeka nepi senge mwana muchechi. Toita sei? Zvikanzizvo nganditsvage mubatsiri. Vatezvera vaishevedzera kuti inini panapa ndiri mufundisi wekereke. Chokwadi mufundisi vatezvera waive mufundisi wechechi kana kuti mufundisi wechechi. Shedzai vanozvinamata panapa. Kereke iyauya pakatombota pungwe vanhu vachiimba pakatonzi pane zvinhu zvabatwa. Ende vatezvera ava ndeumwe muprofita mukuru wekereke aitinobata zvinhu kudzimba dzevanhu. Tiri kutukana here? Tiri kutukana here? Saka ndiite sei? Tindimurani. Zvadaro mukoma KB vana naamai nemuroora ndo vakatanga kufamba vega. Vachibva vataura shoko rekuti iwo zviri mumba izvi. Ndati zviri mumba. Baba venyu vepamba imi havana kutanga kuti baba pamba mumunda ndiani wamunogara naye pamba penyu muri vangani? Nokuti ndiri kuti munhu mukuru pamakati pamunogara imi ari wechirume ndiye. Dzimwe dzenguva munogara ipapa peri pefamily pane vanhu vakawanda. Zvikanzi tingori inini nemurume wangu nevana vedu nemuroora. Zvikanzi right. Zvandoda kuita pano ndezvokuti ende munotora baba vepamba penyu imimi vauye. Handitaure nyaya iyi baba vemusha vasipo. Mubatsiri uyu. Mubatsiri. Zvikanzi wo apa vaita zvokukwira pasi kuenda kuHarare. Zvikanzi wo baba vakaita zvokufonerwa vanhu vari kuHarare kuti ndo zviri kudiwa. Zvikanzi nemubatsiri hunze nditaure nababa. Zvikanzi inzwa mwana wangu, mashoko andiri kutaura ndiye kuti unoona kuti kwauya vanhu vangani ibhazi ravakwira vari kuda kudya. Hazvishamisi kwamuri ikoko mune mari yamabhadharwa futi. Ndoda zvinhu zvechokwadi zvibude. Nyatsodzikadzika kana uri wemweya, nyatsodzikadzika kana uri wechivanhu. Uzive dambudziko nokuti ndiri kurwadziwa nokuti mwana wangu mimba dzakabva dzandakunzwa nhasi dzandanga ndisingazivi. Ende mwana uyu kana chingazvarwa anga ari mwana wokutanga muzukuru mukurumba mangu. Ndiri kurwadziwa. Zvikanzi right baba ndosaka takufonerai. Tatu titaura zviri panapa zvinoda imi muripo. Zvikanzi inini ndiri munhu webasa handikwanisi kuuya ikoko. Vandatumira ipapo kana paine mwana wangu iropa rangu. Ita zvinoda kuitwa. Zvikanzi right. Zvinhu zvandiri kuona pano mimba yemwana haina kwayakaenda kure. Iri kumunda kwenyimi. Ndokwairi. Iri kumunda mimba yemwana iri kumunda. So paifonerwa baba vamukoma KB vachitaurwa nawo. Baba vanga vari kune imwe nzvimbo yavakaenda kumaini kunoshandira bhururu wavo. Vanga vasiri kumba. Mukadzi nevana ndo vanga vari kumba. Mukoma baba vanga vashedzwa nabhururu kuti handi unoona kwandika vhura maini. Dzimwe dzenguva unoona zvaunoda ikoko ukatanga kushanda ikoko sabhururu wangu. So kumaini kwavanga vari kumazowe. Ivo vanobva kupi? KuHurungwe. Mukadzi nevana vauya kupi? KuHarare. Zvikanzi nemubatsiri pfungwa dzandiri kuona panapa ndine shoko randataura randakanganisa rekuti ndinoona zvinhu zviri kumunda. Baba ava nditoziva nyaya dziri kumunda.
vari kusimbisa nemimba yemwana. Ropa rese raibva mimba dzichibva ipa ndokwariri. Mumunda menyu mutori nechikari chirimo chine ropa. Amai. But nyaya iri panapa ndeyekuti baba vakutotsvaga transport izvezvi. Pana taura nyaya yekumunda vavhunduka. Vanogona kunopinda kupi? Kumunda. Imimi panapa oizvinezvi. Makarova kweza. Makananga hurungwe. Makanonga hurungwe. Zvandakuita panapa ndiratidza nditorai chokwadi. Hamuchaendi kumabhazi. Ndakukupai motokari yangu. Manyai. Driver manya nevana vako hurungwe. Makwikwi usadonedza vanhu. Asi ita kuti utengere munhu uyu. Inini ndakuita zvanoita pano. Baba vanofana kudhileya. Munofana kutanga kusvika kumba imimi. Muende kumunda. Endai munocherera izvi. Kumunda kwedu ndiri kuona kuti munda wakatenderedzwa hauna waya. Asi pese pamunoenda kumunda, pane pamunoratidza kuti ndo patinopinda napo kupinda munda. Hongu munda muhombe hauna waya. Asi hamupindi pese pese. Pane pamunoti kana makuenda kumunda, ndo patinopinda. Ndiri kuona ndiri panapa. Kumusha kwenyu imimi, hamutotyi kusiya magecho kumunda. Ndiri kuona pane gecho hapo. Endai nemunopinda nemane gecho, ndo rodhi yemudhara wenyu iyoyo, kana achienda kumunda. Ipapo pane gecho ipapo, svikai ipapo. Pamunopinda munda ipapo, mobva macherera izvi. Imimi macherera zvinhu izvi. Muchibva kumunda, musanopinda pamba. Baba vari kuuya. Endai munotsvaga kwokunge muri imimi, musasvika kumba. Muchinzwa vari kumba vachiti baba vasvika, svikai kumashure kwavo. Yesu baba pavakauya mukuma KB, vakasvika, vachingosvika pamba, ndikutora zvavakatora. Vakuenda kupi? Kumunda. Vanenge vaida kunozama kunochinja zvinhu, ndikaona sei? Ameno. Pakunoda kunopinda mumunda. Masettings achinjwa. Masettings achinjwa. Hakakaka. Veru wani gokora. Vakudzoka. Vakokora. Vachisvika kumba, baba vanomboita 10 minutes. Timu rera varasvika. Svikanzi, mamusati masvika, kwatakaenda kunobatsirwa kwe kwatatiriwe, tasati tasvika. Svikanzi, kuri kunzi kumunda. Svikanzi kumunda kunogona kunge kune zvakaitiwa. Timboendai kumunda, ndiwo baba vatanga. Vakuenda kumunda. Vachinosvika kunopinda mumunda, vamwe vari kupinda mundara rinoti, atisa zviri kuitika, ndiri kurohwa inini. Ndiri kurohwa inini chiri kuitika. Atisa zviri kuitika, tiri kurohwa inini, ndiri kurohwa inini. Baba adzokera, ndokugara dzimwe 4 days. Baba pakagara dzimwe 4 days. Mukadzi nevana ushedera kuti baba zvamuri kutaura isati susona. Takutosvika kuenda kumunda. Ngatigere. Baba vabuda usiku ida kuenda kumunda. Ndiko vakazonopfapfaidzwa. Baba kutaura kuti kwandi kuna maziso akatsvuka. Vachiti ndamaiwa futi machecha. Ndarohwa ndikamaiwa jecha muziso. Ndipo vakadzoka kumba vachitaura vachiti mudzimai, handidi kukuudza ndima. Ndine mushonga wandakapiwa but inini ndaisaziva. Gore rakapera, wona foja yakatsva. Pakatsva foja yedu paya, ndipo pandakabuda ndikanotora mushonga. But ndatora mushonga uyu ndakanocherera kumunda. So handisi kuziva kuti pandiri kunzi ndakacherera ndo zvinhu zviri kutaurwa. Asi zvandiri kuziva inini ndikazoona ndozviziva. Zvikanzi handeika. Kana muchiziva pamakacherera, kuna unopinda munhu kudai so, baba uri kurohwa. Zvikanzi handei tinotora munhu, zvikanzi no, nobatsiri inini handiwi ikoko. Uyai kuno. Kubva kuhurungwe. Uya kuHarare. Uyai kuHarare. So, ndakapedzisira kusora zuro. Ndikada kuzozama kubata vanhu ava mushure mekubva mavari. Havasi kubatika. Kuti ndinzwe kuti vakazouya here kunobvisa masettings uyezve mudhara zvavaitaura ndizvo here. Asi shoko ranazvo ndari kuzvinozvo nderekuti izvo baba vakataura kuti ivo pakabva musi une zvandakaita ndichiteketera nezita remwana wangu kwete remuroora. Saka nhumbu dzese dzaibva pamuroora. Yes. Baba vane chekuita. Ndi baba vane chekuita. Nokuda kwemushonga wakanotora. Nemushonga wakanotora. Vakaudza here mudzimai kuti mushonga wakanotora mushure mekutsvaka kwefodya ndewei? Ndo zviri kutora mudzimai akatoudzwa kuti mudzimai rega ndikuudze. Ndakukudza chikwari nezviri kuitika izvi. Nokuti ndakanotora mushonga fodya yakatsva iye yakandirwadza. Ndo pandakanotora mushonga. Zvikanzi nemukadzi aiwa. Muroora nyaya dzari kutora dzikubva mimba idzi hazina kutanga nasisi. Nyaya yemutera ndegore rakapera. Kune mimba nhatu dzakabva kumashure uko. Zvikanzi uchatarisirei zvakawanda mukadzi. Kumwe kutaura kwanzi ndokwauri kunzwa uko. Ngatiye tibvise chinhu chiri kukwesa kupinda munda. Kana kuri kuti nazhapinde mumunda. Gore rakunoka kuti gore ramangwana chinorima sei. Ingondinzwa zvandiri kutaura kutangira ipapa usadzika. Handei kwashe kwatida kuti sei kwatida kuenda. So ndamira kuti ndinzwe kuti vakauya here. But kwavakaenda pautafosa. Ya. Izvo vabatai munzwe kuti zvapapi. Ndichakupai zvakare mukoma kepi chepautafosi ipapa chemwana sikana ne 3 years. Aine 3 years akuru ari mwana ndokutanga kuchinja kuita mazamo.
kwakavanzika zvese angatiwa munhu mukuru. Mwanasikana 3 years. Vane kereke munhu namatira vautafosa pa vanga vari ko last week vanhu apa. Mwanasikana 3 years angatiwa munhu mukuru kutofanana namai vake. Zvese angatofanana namai vacho but 3 years ari mwanasikana. Nguva iri kupinda paka headlines. Ndapindira pa headlines muri yeZimbabwe. Nyaya yakaitika nje kuti kune mukwasha akaroora mukadzi wake, but aroora mukadzi wake mukwasha ari kugara pamba pana tezvera nemukadzi wake. Daniel Oshiwiri Benefo wakachiwemba communication. Dzokororo ine simba mukwasha akaita sei? Akaroora. Aroora kudaro ndiko kuti baba pati mwanasikana wenyu wororwa. Asi mutora chi mukwasha ogara pamba nemwana wenyu imimi. Kureva kuti mukwasha muri kugara naye vatori vana venyu vese. Vachigara pa kudaro mukwasha akatira kunetsana nemukadzi wake achimufungira kuti mukadzi wake ari kuita gumbo mumba gumbo panze apo ari kugara pana tezvara. Zvimwe zvandakaona chakurudza mukati mekufamba mukati menyaya idzi, mukadzi akaita mari kudarika iwewe anenge achirema simba nenharo kudarika iwe dzimwe dzenguva nekuti ane mari. 1 2 akagara pamwe pevabereki vake ane simba nharo netsinga kunoita kuti panawe pandiri hauna zvaunida chikonzero ndiri pamba pani pamba pedu. So mukadzi uyu anga nesimba rokunetsa munhu uyu nenyaya kuti agara pamba pani pamba pawo. Vatava kunetsana murume nemukadzi. Munhu akazobeyiwa nebanga akafa iye anzvadze mukadzi uyu. Pakatava kunetsana vanhu tsano vanga vasipo vachisvika pamba ndikuwanika mukwasha nasisi vake vachinetsana. Asvika kunetsana kudaro ndofunga aizama kubatsirika kuti amirire sisi wake. Mukwasha akati pane pandina wangu ndiye webanga kuna tezvara kusvika tezvara vafa kutaura kune kwatiri mukoma KB tezvara vasi kuwanika mukwasha asi kuwanika akapinda muchibagari musilingi munhu akatofa. Ndichaibatanidza mukoma KB neepatoni kafupi kadaiso sisi nebhudhi vanga vari mukati megara mese. Vanhu vachibva vaziva kuti matambiro ari kuita vana ava kunyangwe vari sisina bhudhi vakakura vese. Pane pavanogumira pane pavasingagumire vachisangana pane paunobata nepasingabati zvina nekuti uyu ndiani. Vanhu vachibva tivira vamwe mutemo zvikanzi maonera tiri kuita apa pane zviri kuitika achisiri sisina bhudhi murume nemukadzi. Vakomana vekusumudza mabhandi vanga vatopindira ndobva vatora 1 by 1 ndokubva vabvunza musikana zvikana musikana ichokwadi hanzvadzi yangu semunhu ndakakura naye takakura tichijairana tichitamba kuita zvese ichokwadi ndinoita bonde nehanzvadzi yangu pamuviri pandinapo apa ndipe hanzvadzi yangu atori nepamuviri pakura sei atori kuma 6 months. Mukomana achibva ashedzwa zvikanzi semari nyaya yetovepo zvikanzi hongu ichokwadi nasisi vangu ndio matambiro ataiita ese takangokura tiri vanhu vaiwirirana saka takasvika pakungojairana kusvika pakuita izvi. Saka kutaura kune kwatiri kuita kusora zuro mukomana ashevedzwa akatovharira dhoka richivhara vhuro zvikanzi mutemo unoramba kuti nasisi wako munokwanisa kuti abondese murume nemukadzi asi dhoketi rakavhurwa chinzi rep. Pamba pari kugara sisi nabhudhi ava vari kuita murume nemudzimai pamba pani pamba pawo vabereki varipo baba namai vese varipo vapenyu vatoripo izvezvi vanga vachiona zvichiitwa nevana tobhoti vanga vasingaoni nekuti dai vaiona vaivharira baba Isabel. Yes baba hatisi kutaura kureka epatoni epoethi chacha. Vabereki pavakanzwa kuti mwanasikana wavo amitiswa nemwanakomana vakati kudini togona kumbe vafambira mukoma KB nekuti iri pachena kai iri topinda mukoti kana sikaganga sinogona kupinda mukoti mangwana mukomana ari mukati kayo akasungwa akatosungwa akatovharirwa. Musikana akaenda achiti iye akabatwa chibharo here kana kuti vaidanana. Aiwa vaidanana but rudo rwacho ranga risikaoneki chikonzero vabereki vaingoti ndisisina bhudhi nemawandiro akaita mamai akaimba shaka baba patikana mazokwanisa movha maridzika kuti vachena zvavo vadye jira vanasikana uya uoni mudye kwawo bwinya nejedoi kwakuviravira paipapereka pari pagrowth point kana patownship vanasikana vakugeza kunoteka muriwo ubvoona sisi wako. Regai tinzwa vateereri manyama manzwa icho chekuheadlines. Yes. Mukwasha akauraya vatezvara nebanga. Mushure mekunge vatezvara vada kunzwisisa sisa chii chaikuitika
apo uri kugara pano mukwasha tiri kukuchengetai nemukadzi wako. vanga vave nenguva yakareba sei varoorana vanhu ava? Vanga ne mwana wani. vangwa nemwana wani. Mwana wani. ya pamba paigara pawatezvara ndepababa vemusikana uyu. Baba vemusikana nemukomana ari pamba baba vakewo. Ivo pamba patezvara panogarwa here kana kuti kwete hatina kuti apagarwe tatinesiwo hatizivi. Zvinoita here kuti ukaroora ugara pamba natezvara kudhara kwaitema ugariri ndizvozvo uchiri kutewa here. enda muve nezuva rakanaka kuzhombe ikoko. maita basa baba Isabel, muri kunzwa kanyaya zvikanzi dzimwe nguva vabereki vanotadza kuzviona nokuti munenge muchingofunga kuti kuwirirana kwevana. Ndochokwadi mukoma kedi. Kana musikana achikwanisa kuti 2 years kana kuti gore ane mukomana wakati singamuzivi. Yes. Ko pamba pavanowirira patori nemukana wekuti yanzvadzi yake chiri mukaona muri muinawo munongoti vana vedu pamwe vazvizivi. ya rekezani katibve munango ari pantedwe endeswe kucriminal court. Okay, kucriminal ndi constable ndizvo Tasi Charamba kana kuti kucriminal court ndinonzi Tasi Charamba ndiri paWhitecliff. Saka itori mhosva kuita zvepabonde nehama yako. Saka itori mhosva. Yei baba Isabel, muri kuinzwa nyaya iri kutaurwa panapa nevanoziva nezvemutemo. Ichokwadi mukoma kedi. Itori mhosva zvobatwa nemaconstable nemasagent vakawandisa rutaura rukwanzi imhosva. Imhosva iyoyi. Mona ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matima nawo senyika ino. Paka marondera chiri kuti tani. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza mukati mekutsutsura. Update mukoma kebi ndiri ma-updates maviri andinawo enyaya yekugokwe yebaba vekuvandirwa ari kufungidzira kuti munhu akavavandira munhu akambotora mwana wavo akaita mukadzi vakamudzora vachiti mwana wangu ndoda kuti aende kuchikoro vakaurawa. Munhu uya pari zvinozi mutumbi wakazotorwa mushure mekunge waendeswa pamba pevabereki vari kufungidzirwa kuti ndo vakauraya. Mapurisa vakataura nevabereki vane hama dzemufi vachiri munofanira kuti muvige munhu mozotaurana. Hama dzemufi dzikaramba dzikati kwete isu hatisiri kuti mutaure nesu, endai munotaura nevanhu family yakauraya. Pasina izvozvo hatidi kutaura, taura nemi. So ndakaguma mutumbi wakatakurwa ukadzorerwa kumochari. Ndo pandiri kuziva pari zvino. Iye ari kufungidzirwa kuti ane chekuita nezverufu rwemushakabvu akawanikwa here? Asati abatwa. Achirimo munharaunda? Achiri munharaunda. Vamwe vanoti vambomuonapo vombonzi awanikwapo asi asati aita sei? Asati abatwa. Ndobva ndataura yekwamutare yandakataura kuti nini murume nemukadzi vaigara vese, mukadzi aine vana vake, murume vachigara vese pari pamba pemukadzi. Mukadzi nemurume vachibva vasiyana. Mukadzi akazoenda kunoripota kumapurisa achiti ndiri kuona murume uyo wandakambodana naye anosvika pamba usiku akaonekwa anotiza, kureva kuti arida kusvika asingaonekwi. Vakaenda kunoripota vachiti vakaenda pabhesi, asi pabhesi vakanzi hatione iri mhosva chikonzero dzimwe dzenguva munogona kuita sei kudzokerana. Mukadzi achibvaida achida kuenda kunohodha akaenda kunorara kumba kwasisi, aenda kumba kunorara kwasisi akasvika achivaudza kuti sisi wangu handiri kunzwa kungopera simba zvikanzira sisi aiwa rara wozoda kutema mangwana. Asi sivavo vakaendesa kunorarisa mwana wavo kumba kwemunin'ina wavo. Zvadaro usiku mwana umwe akakarara mune imwe room akanzwa kuti pane munhu ari kumhanya panze. Mushure mekunzwa kuti dhoo rambovhurwa paakadongorora achisa light ndobva aona kuti ndiye murume uya wokumbogarana namama. Hapana kuita maminesi ndokunzwa vana vakuchema akamhanya kunovhura dhoo moto wakupfuta mushure munge maiswa petrol. Zimbabwe mapurisa epaCastle Valley akabata munhu, tinotenda vakabata munhu ari kufungidzirwa kuti ndiye akakanda moto, kana kuti munhu ari kunzi ndiye watakaona, kana kuti munhu akamboripoterwa chinzi ndiye wandiri kuona wandaimbogara naye. Vakabata munhu, kana ndisingakanganisei ari kupinda mukoti nhasi. Hapana midziyo here yakakuvara pamwe chete kane vanhu pakatsva imba? Muimba yange ine vana chakabuda vana chete zvanga zvirimo zvese zvakatsva. Handina kuzokwanisa kuti ndiwane kuti zvinhu zvakatsva zvinhu zvakakosha zvakaita sei zvinokwanisa kuwedza mari yakaita sei, asi chinhu changa chiri mumba imomo makafuta moto chakatsva. Vana havana kukuvara, but nyaya iripo ndekuti vakaendeswa kuchipatara nenyaya yekukashizwa nehutsi. Regai tizonzwa kuti mapurisa pavachataka tsvakurudzo ongororo yavo vanobuda nezvipi.